yezoko kuti bgaga rinera kudyiwa rinopisa. Muri yeZimbabwe, I'm back again nemamwe ma-updates. Pane nyaya dziri kuitika mumastreets pari kupisa. Tagwirei Tagwirei amene kuti gore rineri anoripedza mushe here kana kuti zvinenge zvatongo zvimwe zvezvezve kungoti vari kuningina. But zvinhu zviri kuitika iko zvinezvo ndezvekuti Tagwirei ari kuda kuita president weZimbabwe. Ende iye manje mistake iri kuitika ndeyekuti hazvisi kuwandisika zvinhu zviri kuitika izvozvo. Zvinhu zvekuti vari kungotaura but kuti zvichiwandisika manje kuti zviende paside ndo pane mawani ese. But ini batambira ndiri kuita nyaya panapa pari kunzi breaking news. Zanupf to ban Tagwirei from holding the microphone again. Reasons: he is always off topic. He is addressing issues which doesn't resonate with the relative districts. He is failing to hide his presidential ambitions. Today, no Tagwirei speech allowed. This is coming from comrade Sarwaka, the one and only Sarwaka. Akomana acho anotaura zvinhu zvekuti you'll be shocked because most of the times unonga kubvunza kuti naye akomana zvinhu zvamukutaura izvi zviri kubuda nepapi izvi muri kubuda nepapi king man muri kuzowana nechepapi zvinhu zvamuri kutaura izvi. But zvinonzi umwe akaudzwa ndo nemurwere wepfungwa pakamushora kuti anorwara munhu haarambirike. Tagwirei is using his money, but if you look very well at Tagwirei, he is just an empty vessel rinongoita noise, ringori gaba rekuti zvinotaurwa chaizvo kwanyazozviteerera hazvina musoro, kungoti cash, tinongokuningiri kunai cash, tozokuninginai mari. But ukazonyatsotarisa kuti okay, mari yacho yenyu yamukutaura kuti mune mabillions yacho iri kukwanisa here kuzosvika nemudzimba dzevanhu vese, uri kuona kuti hazvisi kumeka sense. Kuti alright, muri kukwanisa here kuitawo kana maprojects anokwanisa kubatsira mayouth, munokwanisa here kuita zvinhu zvekuti okay, ngatiti panapa toda kugadzira employment. Muri kukwanisa here kuuya kana nemanufacturing, mogadzira mamanufacturing since mune mabillions, mogadzira mamanufacturers emumaghetto anoita kuti aemploye vanhu paground. Muri kukwanisa here kusvika for example mulocation moverenga kuti mayouth vari imomo vari kufa nenzara vangani pamabillions enyu ipapo. Zvinhu zvese izvo havasi kumbonani dekuzviadressa. And the funny thing ndechekuti munhu akangouya chero akanzatara zvine musoro zvinenge as long as akapfeka chibhachi cheZanupf, zvinhu zvese zvakutotaurwa yato garbage, noise chairo rinenge rato gaba renoise, bucket renoise. Saka ndo zvinhu mamistakes ari kuitwa naTagwirei panapa. Tagwirei iye paari kunyanya kuramba akabatirira, ndakaona vamwe vanhu vari kuda kutoshaya kuita nharo paitaurwa nyaya dzaibudiswa naziyambi achipindura dosi rekwa VP Chiwenga zvichinzi inini zvokutaura zvokuti iwo wakarwisa wakanoita wangori general ukavhurira vanhu mabharaki kudidi. But people like Tagwirei vari kutaura ivava vakacontributa because ndo vakafanda ndo vakabudisa mari. Ndakaonawo mamwe madofo vakabudikira zvikanzi aiwa iwo zvori kutaura zvokuti ningirini nyika ami nemari yayo. Relax, chinonzi kuchi chinhu chinova nebackdoor, hazvidi kuti ami haina mari yayo. But kana pari kunzi ami nenhingirikini maresources ese anobuda nekwaanobuda nako kufinance uko akwanisi kunge kuchishandiswa maresources enyika kuti muite chinhu chakaita secoup, because chinhu chekuti chibhakera chekumombe ndechekuseri. But I forgive people like that because they don't know what they are talking about. Honestly speaking, kune vamwe vanhu kuti vanongoda kungozidawo politics but vasingazive kuti politics dzacho dzinenge dzichishanda sei. Tagwirei akabvira kudhara achifanda chinhu ichi. Even ukatarisa pane rally yake yaaita nezuro murufaro, unoona kuti Tagwirei akabuda achitaura kuti zvoni inini ndakatomborwara zvekutorwara zvezviya but ndakazobatsirwa naMnangagwa. Saka inini madonations ese andiri kuita aya ndiri kuita give back kune munhu akaita sei akandibatsirawo, ndo zvaaitaura. Saka to him it's not a donation, it's more like a family issue. Maybe it was good for him to donate to Mnangagwa personally, because to me it doesn't make sense kuti chinhu chinowa chikonzi presidential something zvinotanga zvambotenderera kubva pavakatanga kuti zvinhu zvese zvari kuningina zvemayouth. Hanzana mbona kana muyouth one akanyatsoimpawa zvine musoro zvinomeka sense. Vanhu vari kuimpawa Varakash, they are busy empowering Varakash. They are busy paying my bills Varakash. And to me, it doesn't make sense to empower Varakash. What for? Why are you empowering Varakash? Are you the crazy? You the mad? Vanotibatsira chi ndo vega mayouth vanoda kudya. For example, munhu anopiwa mota hobo ari one. We have a good example. Pane mwe mfana kuZanupf, his name is Mukunguru what I mean. Atanga puwa akwa ekutanga na wikino chivayo. Kechitundu vapuwa Benz. This guy is doing a wonderful job.
vapuwa Benz nemari pamusoro 20,000 on top of that. Kechi3 vapuwa Fortuna GD6. Saka mimi muri kunditaurira kuti empowerment yacho muri kungoempower munhu wani nekuti ari kumuka everyday life yake achidefenda ZANUPF. Everyday ari kungomuka achidefenda Mnangagwa obvanzi munhu iyeye ndiye ari kuimpower. Ndiye chete out of unverse akuna umwe munhu ari serious, akuna umwe youth kuzi ukatona nyika yakutonzi imi muri kutaura kuti zvinhu zvese zviri kunzi you have to thank the president, tendai president because ndokuri kubva nezvinhu kuna president. Ukaona zvinhu zvese zvinonzi kubva nekuna president zvichibenefita vanhu vari mupolitical party chete, hatina kuti tiri kuenda senyika vachiri kukampena vanhu ivavo. They have to do things for the youths. Kana tikutaura kuti for the youths tikutaura mwana wese wechidiki wese ari munyika. Kwete kuti tikubatsirei munofanira kuuya kumusangano. Does that make any sense? President rudziyo kunzi anotanga kuti vanhu vese vanoda kunzi vabatsirikane vanotanga vauya kumusangano. Ko kana tisingade musangano wacho but handiti iwo uri kugara muoffice inorepresenta all of us. Saka you have to help us, you have to make decisions anobatsira futi all of us. Kwete kuti vanhu vese vanofanira kutanga vauya nekuside kwako. Usina kuti kuda kucapture vanhu. What is going to happen next? Ndo panozomuka paunzi munhu akutongoita kingdom yechinhu chake. So to me it doesn't make sense, honestly speaking. But without wasting much of your time, rekedza ndingorowa pasi because pane zvakawanda zvinenge zviri loading zvinenge zvichiitika. Dakungokuzivisa iona nyaya iri panapa mumazimba. Kuna vanhu vanoda advertise mabusiness avo. Tikutora vanhu vanoda kuadvertise mabusiness zviri serious. Inini I don't joke with businesses. Ndinoadvertise zvinhu zviri serious, atiite majokes kana takuadvertise. Tibatei zvinhu zviri kuadvertise pa Kulian TV, Nyaya Vision, Point 5 Creative Studios, ma platforms ese wayo vanenge vachibatsira kuita se kuti chinhu chiende kumberi. Saka garai mabata, get in touch with us, tikubatsirei, tikuitirei chinhu chikwanise kuita se kuenda kumberi faster zvechimbi. Atidi zvekuzonzi makanonoka kunigirikina, makazoregererei kuzodididi. We don't want that. Kuti makativharira panze vamwe vari kuita mari vega mabhizinesi edu haasi kufamba. Kana usingade nemari yako regedza, asi but vanhu vari serious uyai tibatei nhamba idzo dziri pascreen idzo, yatitaure business. Let's talk business.